oga. Chamisa hatisi kuzorega kumutevera. Tiri kutevera Chamisa nekuda kwekuti ndiye watakasarudza 2018. Ndiye munhu watakavhotera, ndiye gutsa ruzhinji, ndiye ane chiedza cheZimbabwe kumberi. Mashoko mamwe anenge kutaura kuna Emerson Mnangagwa. Ndinoti Emerson, controla ma-CIO ako, controla masoja ako, controla mapurisa ako. Avangatume vanhu kuzotishungurudza isusu nekuda kwekuti tasapota Chamisa. Chamisa hatimusiye, tichapinda mumakata, tichapinda muminzwa, tichapinda mune mafeso, tichapinda pakanaka tinaye mukomani. 2023 ngapinda ake mukomani. Hatimusiye ari oga Chamisa. Vakafunga kuti Chamisa apera, vakaronga tsoro dzavo nanamonzora, vakazoona izvezvi kuti mukomana ari kuuya hoti. Saka ndiri kuti kuna MadziBaba, shinga Godfrey, shinga. Ndinewe, kana vachida kundiuraya kana vachida kundibatawo nhasi, ngavandibate, asi ndinoziva kuti ndabatirwa Chamisa ane chiedza cheZimbabwe. Enough is enough. Sadak EU muripi tichitambudzwa, tatambura isusu, takutotiza munyika yedu. Handina mufaro muzuva ranhasi. Mumwe wangu handisi kuziva kuti ari papi right now. Ndataura naye makuseni achiti ari kuchipatara, asi tazonzwa kuti akagadwa nefama purisa vakapakata bvuti dzehondo, nefama soja vakapakata bvuti dzehondo. Saka tinongoti Godfrey, ndinewe shamwari yangu, handei comrade, tinotora nyika. I thank you.